Would you bring the children of Zimbabwe the news at any time, at one time, very short time? Ndandi. Ndandi and I let's come here. Muchi, forget how we were chatting me, started you. Don't get out here now, Icho, Bosia Seguru. Tonza marobs mparangu choma gwanani wakaipa. Iwewe mfane wewe sasa mojutwa na matsaga wakaipa. Ndokusimbisa inini kunzwa wakaipa mfane wewe choma gwanani. Icho. Wakaipa wewe sasa jutwe mfane wakaipa. Tonza marobs mpana kalas wakaipa wewe. Ukasangana vanhu vamwari panyaya dzemari muri konzvenyu bati tusiri vanhu vamwari